Chinhu chinonzi kuromba hachina kunaka. Dzidzai kushanda udye chinhu cheziya rako. Mba, kuba nekuromba hazvina kusiyana. Mwari vakati zvitadzo zvese zvakafanana. Asi chinonzi kuromba ichichi chinhu chisingatambirike. Uchizvinzwa chinzi ninga akaromba unenge uchiti hama jokes. Haa zvinomboita seiko kuromba kwachona regai timbozvitesta. But ndine audio yemukadzi ari kutaura kuromba kwaakaita akuzvifumura kuti ndaifunga kuti idecision yakanaka but ndakatozoregreta. Anga kutoregreta nhamo iri nani pane kuromba. Kana wafunga zvekuromba chibva wasiya. Ndikutambirai zvekare pano paHatirari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara uturn on the notification bell. Zvandichaita ndichakusirai audio, asi audio ine mukuriro wayakaita ndinogona kukata ndozoposta rimwe vhidhiyo. Ndichaedza nepandinogona napo kuti umbonzwawo mutauriro wanga uita mukadzi uyo anga achiti iye akaromba asi akakurira kuHighfield. Ini zvandinoita kana ndapiwa news nemunhu kana kuti andipa nyaya yake kuti nditaure paHatirari 263, handigoni kuwedzeredza kana kutapudza, ndokuzivisai nyaya sezvairi. Hama yangu, ndatisiyei kuromba, unopedza hama dzese uchidya. Tinokuchingamidzai muchirongwa Deep Secrets and Confessions. Ndiri mukadzi ane 30 years. Ndakakurira kuHighfield, Harare. Ndakadzidza mughetto. Though zvinhu zvaive zvakaomera maparents angu, they tried by all means kutiendesa kuchikoro, ivo vachisara vasina kupfeka. Ndine hanzvadzi 2 ne1 little sister. Ndini first born mumba medu. Ndakaenda kuchikoro ndaitozikanwa nenyaya yekurova vamwe vana. Ndaisada munhu anotora advantage of situation yekumba kwedu kuti taitakura mabhuku muplastic bag. Taisaenda nefood yakanaka sevamwe vana. Ndakakura ndichizviudza kuti one day I'm going to take care of my family, ndivaburitse munhamo tsvuku iyi. I don't care zvazvichanditorera kuti ndivaburitse munhamo iyoyo, I will do it. Ndopfungwa yaive mumandiri always. Ndaita O level, ndafoira. Mai vangu vakarwadziwa. Ndiwe musikana mukuru, kana wafoira life yedu ma1 atotanga. Ndakachemawo, handina kuzvitarisira kufoira. Ndakabva ndati kuna daddy, nditsvakirei mari ndiite cross border, ndivhure musika wehembe pamachipisa pai. Mudhara wangu haana kuramba hake, akabvuma, asi inini ndaitoona kuti there is no way yavanowana mari, things are tight sure. Ndakatanga kuita musika wemaputi nemabhanana nemaorange, mungozivawo zvinhu zvepamusika. Ndagara mamwe madays hazvifai, mamwe madays zvinofaya. Ndaizoitawo vamwe baba vaipfuura nepamusika vachida mapotatoes, akandiudza kuti mapotatoes angu anonaka. Manje every day vachibva kutauni vaingouya kuzotenga, vachiti vanotengera vana vavo kuchikoro malunch box. Baba vaya vakatanga kundinyenga. Ini handina kutomboita second thought kana, ndakabvumira mudenga denga. Ko ndaida marika, ndaive nemishini yangu zvekuti ndadanana nemunhu mukuru sei kana shungu. Dhara rangu riye takadanana hedu, mari yakuuya, asi makumbo ndakasunga hangu. Ndakavati I'm not ready kuita sex, vakanzwisisa. Ndopandakazovakumbira mari as loan kuti ndoda kunohodha ndiite zvine musoro kumba kwedu, ini ndini ndakatariswa. Vakabvuma, vakandipa mari yese yandaida. Ndini hangu kumabhazi kuenda kuJoni. First time ndakaenda ndisina kana zvandaiziva. Ndakagara panext neumwe womusikana 3 years older than me. Takataura ari kutonohodhawo. Ndakafara veduwe. Takaenda first trip, takadzoka. Ndakavhura musika wangu wehembe, ndasiya mai yangu sister kuti atengese. Ipapo ndapiwa imwe mari nababa vaya, ndakadzokera hangu. Ndadzokera second trip, ndakafonera musikana uye wandakaona first trip, tikaenda tese, asi this time she introduced me kune vamwe three vasikana, same age as well. Takafamba road yedu zvakanakisa. We booked a hotel, tikavata hedu, asi vamwe vangu vainwa nekudhaka, ini ndichiri newcomer pazvese hazvo. Takatenga hedu fast, ndokudzoka kumabhazi. Vasikana vamwe vakati next trip be prepared kuenda kuZambia. Ndakafara veduwe, ndikati welcome to the new world. Vakanditi kuZambia kunoda ndovenzewo, saka wototsvaka inokupa luck. Ndikati zvishoma izvi. Ini speed kuMbare kunotsvaka ndovenzewo. Ndakatenga zigaba, ko kuda kuita mazilucky zve. Ndakaudza mama, vakati mwoyo wangu uri kuramba, wadarirei kuenda nawo, ramba uchienda kuJoni kuri kufamba one. Ndikati kana mama, worry not, girls rangu havana pressure, tisu avo. Mande mbasi negaba rangu rendove renzou, ndaive ndakaisa mubhegi pamakumbo, kutya kurasa ndove yangu. Takasvika Zambia hedu ndiri munyasi megirls takwira imwe mota yakauya kuzotitora kumabhazi yeblack. Mota yacho yaive netint. Hana yangu haina kana kumborohwa nehana ndaitemba girls rangu kuti we are sorted. Mota yakafamba ikafamba asi tiri pakati perwendo varume two vaive kumberi vakati newcomer dzimwe girls dzikati yes ndobva varume vaiva vati she looks a bit young anozvigona here dzimwe girls dzikati toona kuti anodii saka ine chimoyo manje ndokumhanyisa pfungwa kuti ah pane munhu akatadza kuhodha achitengesa here varume ava vanondionera mumire here ill show them kuti takatobva geto the first girl i met first time kuenda kujoni ndichamuti saru akabva auya kwandiri patakasvika kune imwe nzvimbo paive nezimba zihombe hombe handisati ndamboona imba yakadaro sara akandiudza munzeve kuti mai mwana handiti munoda kupfuma ndikati yes of course ungatobvunza zvinhu zvakadaro akabva ati no turning back wotevedzera zvaunoudzwa zvaunoudzwa unoona isu tichiita mari unofunga zviri easy sometimes you have to sacrifice something kuti ubudirire ndikati haiwa sari zvishoma izvi ill sacrifice even nzwara dzangu dzese tabuda mumota muya bhegi rangu ndakabereka handina kusiya tapinda mumba amai handisati ndamboona inonzi heaven on earth iyoyo maive nezvinhu zvaipenya gold rega rega musina kana dust kana nhunzi yaifamba takatambirwa nemaid chakazondishamisa vanasaru vaive nemazita avo avaidana nawo echimuchirudzi ndakangoti hameno ikoko rangu zita its sipe handichinji tapiwa food zvikanzi chief havapo vabuda asi feel at home takaratidzwa rumu yedu yekuvata naro bhegi rangu ndaisa pasi muwardrobe ndagara pabed asi mwoyo wangu manje moziva hana inotaura kuti zvawakuita izvi uchademba ndakabva ndaignore the inner soul yaindiudza ndatomhanya kunogeza hangu vamwe vagezawo takazoti manheru tapedza kudya zvikanzi chief vauya vanasaru vakamhanya kunopfeka magauni avo ered and black vakauya vakabata macandles to welcome chief vasikana vakandichinjira two minutes kuita vamwe varoyi vandisati ndamboona zvese zviri mumaziso chief vacho vachipinda murume murefu aityisa kana kutarisa akapinda vakakwazisana nechimwe chirudzi chisipo pasi pano vafamba vakafamba kuenda kune imwe room ini ndatorwa ipapo vati handei tapinda murumu muya veduwe vadikani room yacho was dark mune malights akatsvuka maityisa maskeletons hari dzakazara zvinhu zvaingotyisa ndopandakati shit i messed up ndakada kutiza ndikabatwa vakati once wapinda muroom hauchabudi mazviri or else you die uchingobuda padoor ndobva sari auya akandisimbisa akati sipe think about your family unoda vafire munhamo pakangodaro ndakashinga hangu vakanditora ndikapfugama pasi pamberi pachifu vakatanga kutaura nechirudzi chavo asi saro aidudzira neshona kuti ndinzwe vakati vanoda mweya wangu kuti ndivatengesere makore angu kana ndichizofanira kurarama 30 years ndovapa 15 asikana votora ini ndosara ne15 ndakabvuma ndikati as long as pasina kuzouraya vanhu its okay All right, this is a very painful story and a very touching story. Before we continue, please consider hitting the subscribe button so that we get to 1,000. Let's grow the community so that we continue bringing you nice stories in so that you don't miss out on such stories. Vakandinwisa rope. Hey. Vakandinwisa ropa raive muhari vakatora chibage vakacheka tese pamaoko kwete kucheka zvekudambura aiwa kungoti ropa ribude vakatora ropa redu tese negirls vakaisa mukapu tikanzi each and every one of us amwe ndikanzi ndove wauya nayo ndikati yes vakaitora vakasanganisa nemishonga vakati ibasa ramangwana panhasi pakwana takaenda kunovata ndairota nyoka dzichida kurara neni asi dzaitadza kupinda usiku hwese ndaingopepuka kutarisa rimwe girls ndatowana vakafa nehope svika kwaedza ndikamuka takaunganidzwa mangwana acho vakati sipe ndovimba uchiri mhandara ndikati hongu zvikanzi you are lucky zvikanzi masikati pane munhu achanotora worara naye ukangodaro chete mari yako yawedzerwa. Ndakabvuma, ndakabvunda kuti saka ndakutobvisa umhandara ka nemunhu wandisingazivi. Ndagara masikati akasvika, ndakasheedzwa kunotarisa munhu aiswa mune imwe room kuona ibenzi. Ah. Benzi zvaro rakapera netsvina riri kunhuhwa rinozviitira. Ndakachema veduwee asi chekuita hapana. Pinda murumu macho benzi racho rinotoziva kuti yanguva yekurara. Ini ndakazongofunga ndega pave paya kuti benzi iri ka ndiro rinoshandisiwa pano sei raziva kuti its time yekuvata. Ndakangofirira kuvhara door achibva andibata zveganyabvu ndokurara neni. Akaita zveforce ei yakawanda akapinza pasipo akamboisa kumanyowa. Ndakarwadziwa kuita kutsemukira ndopaakazonzwa kuti no harisi buri iri ndopaakazopinda pachidhori changu. Ah. Veduwee ndakatsemukira kubva kuchiweti kusvika kumanyowa ndakarwadziwa ndakachema hangu ndakafunga kuti kana ndabva pano ndiri kunozvikandira mumota hangu ndife ndogarirei benzi akapedza neni hake ndikaona chief vauya ivo mbunu vakandipukuta ropa netsvina yandakaita ndakazviitira dhodho ipapo vapedza vakabva vandikwira navowo veduwee Ndozuva randakadaidza zita ramai vangu kuti huyai munditore. Chief vachipedza Saru achipinda akabata mapiritsi nemvura hanzi imwa unzwe zviri nani. Ndopandakabatwa nehope. Ndakazomuka later tikaenda kuroom kwachief kuya kunopedzisa mishonga yedu. Ndakazobikwa full time ndanga ndatova mazviri manje. Ndakazoziva kuti Saru ndiro goko Gokoko racho ndiye akupinza vanhu muchisatanist ichi. Ndakazombomubvunza kuti sei achifamba nemabhazi asi munhu ane mari kudaro akati ndenge, ndege inonetsa kuwana munhu wekujoinisa club asi mabhazi there are so many ladies vanoda help kunze uku anobva amujoinisa. Tapedza kupiwa mushonga ndakaudzwa kuti zita rangu reikoko rinochinjwa ndopiwa ravo ravanoda ndikanzi my first sacrifice ndichaudzwa after three months ndopandakabvunza kuti inga manditi ndikatengesa mweya wangu hapana kuzouraya kunodiwa akangondipindura kuti ropa rawanwa pekutanga unoti rabvepi Hazvina kundibata sterek ndanga ndatova mazviri ndikati okay ndoona kuti ndouraya ani after three months dzacho. Takadzokera Zim ndava chisikwa chitsva. Ndove iya ndakanzi ndinoizorera pamusika pangu pehembe ipo paya. Ndakaita mari kusvika ndatsvaga bigger place mari ikawanda ndikaita small hardware shop pamachipisa ipapo. Life yakufaya vabereki Ndakavatengera imba kuHighlands. Mai vangu vakati, Sipe, ndiri kurota hope dzakaipa pamusoro pako. Vakati vari kurota ndapedza hama dzangu dzese kucheka nebanga. Ndikavati, namatai mama, handiite zvakadaro. Ini ndoriwanepi simba iroro? Three months dzapfuura handina kana murume aindicheuka kubva zvandakabva kuZambia. Saru Azouya akati chief vati first cut choose between your mom and your little sister vese ndakaramba ndikati no hapana wandiri kupfuudza never Sara akanditi hona life yako yakunakidza its better you choose your sister than your mom ndakabvunza Saru kuti unoda ndiuraye my own blood hazviiti ndikamuti let me think about it akanditi think faster hauna time.